Zvakawanda zviri kuitika munharaunda dzatiri kugara. Zvimwe zvinotorovesa hana. Mumusha weMufakose kune mudzimai ararama kwemakore anodarika 9 nedumbu rinoita kunge munhu ane pamuviri asi mukati musina chinhu. Zvimwe zviri kubatwa nevanhu zvinovhundutsa. Destiny TV yakashanyira Alisa ari kurarama ari mumusha weMufakose umo matakanzwa nyaya yake. Uyai muzvinzwire paDestiny TV nyaya iyi zvizere. Wakadiya polisa. Tiriperi makadiyo. Full name yako ndiani? Alisa Sekile Marowa. Alisa. Yeah. Okay. Takanzwa nezvecondition yako. Ungada kutsanangurira kuti chii chiri kuitika pauri? Yeah, zvakatanga kudhara. Ndakaita nhumbu nditi ndaita nhumbu and then vazvango disappear kungoenda from Norway. Then from there vazvatombopera tikati swa back to normal. Vazvazotanga zvokukura kwedumbu. Zvakura daro then vataenda kuma doctors. Madoctors kwekuya hapana chavaiti vari kuona. Ndaenda kuparinyatwa ndikabva kuno uku kuZimbabwe ndikazoenda South Africa. Then vachingoti hapana chavari kuona. Ndikaendawo kwakangosiyana siyana kumachechi kupi but solution hapana. Katazongoti amen ngona umwari wacho. Saka matima kaita pamuviri. Mukatonyasonzwa mwana achitamba kuti mune pamuviri. Hongo. Madoctors vachitokuudzai kuti mune pamuviri maskani ese akadzara mune pamuviri. Yeah. Saka kuti muzoona kuti mudumba musisina mwana chichakaitika. Ndakatoita sort of kurwadziwa. Ndarwadziwa daro and then chiva ndatoenda clinic. Ndaenda clinic and then vandirirefer kumain hospital. Main hospital kwakabva nditi vasikunzwa kutamba kwemwana zvikanzi muna chinhu. Mwana akanga aripo mama matokwanisa 9 months. Yeah. Zvichireva kuti kubva pamakauziva kuti mwana pamira ndo anonzoti nyoresai mune mwedzi 3. Makatononyoresawo manesi acho kuti anonzwa mwana achitamba. Yeah, ndakaenda pa 5. Makaenda muine 5 months. Manesi vakatova kunzwa mwana achitamba. Zvese zvikatoitwa matest ese vakaita. Mane makore mangani wakadaiswa? 6 to 7 years. Saka iko zvino izvi matambudziko api anokusangana nawo nekuda kwecondition yamuinayo izvozvi? Akawandisa. Akwanisa mataura. Mamwe acho ndapi? Muchidimu mamwe anoti zvafanei zvinezvi. Panguva yacho totomboshura kuti daita totoenda kumabasa tikitosvika ngodaro zvinoitwa nevamwe. Asi nekuda kwesituation yachinawo nazvo unokwanisa kuita zvakawanda. Ko kurwadza pane here chamukati nekuda zviri pandiri iko zvinezvi kuti dumbu rangu rikuramba rakaita kunge munhu akazvitakura ende munhu akatokuonai asingakuzivi anenge achitoti pamwe munhu yakuda kutoenda kunobatsirwa. Pane here atingati mahealth complications amukusangana nawo? Kangori kituma pains rongotose munhu anenge ariwo munhu anomboita chimbozunzwa but panenge pasina zvakanyanya stereki zvinoshinderwadza. Saka imi muri kuti ana chiremba vakati kudii? Pane masikanza vakazoita manje vanga kuti it's like cyst yakazoonekwa mvura iri mudumbu. Saka izvinezvi chiremba ndovanga vakutondiona vachindipa medication nekundidraina mvura dzacho. Izvo zvine shanduko here? So far ndani 2 days ndichitwa izvozvo. Saka tinotarisira kuti Mwari vakatikundisa vakatigonesa zvinoita zvakanaka. Mataura imimi nenyaya kwana chiremba. Ngatimbonzwai zvichida manyepo zvichida imi muchatitsanangurira. Pane vamwe vaiti pane munhu wamakatukana naye imimi pamama akazvitakura. Munhu iyeye ndiye akaita kuti murambe muine condition yamuinayo ichokwadi here ichocho? Mukufamba unenge usingazivi nokuti unongosangana nevanhu vakawanda munosvika pakuchinjana mashoko nevanhu vakawandisa unenge usingazivi kuti ndiani. Saka imi hamurangarire muchichinjana mashoko nemunhu? Singachitondera ipapo nokuti ndiri munhu wevanhu. Saka munhu wekuti kana munhu achinge andikanganisira panguva yachoyo ndinotongokuudza zviri kuenderana nezvozvo. Kana unge uchidawo zviri right totaurana mune zvakanaka. Kana unge uchidawo zvekutoti tochinjana mashoko tochinjana. Asi kana mangwana tichizotaura
ndokuzoti paya wangu wandikanganisira saka ndakazosvika pakudaro asi kana munhu wacho ngamusiwo. Zvakanaka kuti munhu uite dispel nhema dzinenge taura nevanhu nekuti izvozvi kune runye rekupera kunzi Lisa akaita pamiri pakauya mukadzi abva muti pamiri pamwe napo pamiri pemurume wangu saka iwewe uchazviona zvine chokwadi here izvozvo? Pane umwe wandaingofambidzana nawo kare asi munhu iye akanga asambotaura nemukadzi and then mukadzi uyo akasvika panapa akanitsvaga akanishayiwa apo nhumbi yacho inge isitomborewoka naye murume wake saka ndainge ichitogara kwandaitogarawo ende nemunhu tanga takapedzisira kuonana kare nekuti manzwiro azvakaita kuti manzwiro ari kusvika munzeve dzevanhu kunonzi ko munhu iye akadaro asi pamakazoenda makuda kunomutsvaga munhu mukanzwa kuti akafa iye mukadzi akambosvika panapa zvine chokwadi here? Iye wacho nekunzi akafa uyu munhu akanga akatosiyanawo nemunhu iyeye kare then takazongoendawo through kuti pane imwe shamwari yangu yandowirirana nayo kuSouth Africa mukomana so anoita zvechechi saka achiita zvechechi kudaro akabva ngondiprofita zita nesenemu yemunhu then ibva ndatombotora it's about a month ndisina kuresponda kwaari kuti munhu wacho ndeupi then ndopa ndakazotoma research zanguwo ndikati zita iri rinenge remunhu yawe so nekubvunza bvunzo uchi mune vamwe then ibva ndazoenda ikoko pandangonzwa munhu chi hakuna akashayika achinzi akashayika it's about March here ndomutauro wavakaita. Uyu munhu akashayika uyu ndio munhu ari kufungidzirwa kuti ane chekuita nekondisheni amunayo izvinezvi? Asi hama dzacho dzakazviramba vakati asiri. Imi mati mimi pamakaona kuti mudumbu hamusisina mwana makatanga kuenda kunana chiremba asi hapana chaiwanikwa problem yakanga iripo mukaenda kuSouth hapana problem yakawanikwa vaingoti dumbu riri kungokura hapana growth hapana cyst yazonzi yawanikwa iye zvinezvi saka zvadaro mimi hamuna kuzvitsvaga here because munhu aungati wanga wakatakura mwana wotonzwa kuti inini ndakuda kusununguka mwana uyo oshayika zvinhu zvinovhundutsa zvinokatyamadza saka pamakaona zvadaro pane kwamakafamba here nana mai nana baba kana veukama? Takatomboenda kuchechi zvikanza mwana uyo akatorwa mudumbu akanoshandiswa nevakamushandisa asi pekuti vanditsanangurire kuti ndivanani vakangonditi hatidi kutaura zvakaita sei zvakawanda vangondipo munamba sezvo ndakabva ndangobva hangu ikoko kwanainge ndakarorova ndangodzoka hangu mbakoni pandangozvigarira. Saka murume uyu akanga akakuwanai iye zvinezvi ariko? Hako takatozonzwa kuti akashaya then paakashayiwa ndandisiko kuno kuna South Africa. Iye murume akanga akakuwanai uyu paakanzwa kuti muri kunzi hamusisina mwana mudumbu akazvigamuchira sei akazvitora sei? Kana tinoziva kuti munhu ukawanikwa kune ana mwene ana tete dzakazvitambira sei hama dzemurume iyeye nemurume wenyu? Nekuda kwokuti vanhu vagara vanotaura mashoko vaingoti uyu musikana uyu tasingamuchenese aingofamba famba ndikati aiwa ina handina musoro mukamboona pamusuwo bhawa kana one day saka dambudziko ramakuchitaura irivira dzatozimwe nyaya then havana kana kukwanisa kana kuda kuti vafambe nini kana kuti vaitewo sei tifambe tiri pamwe chete then they resisted saka ndakangoti rega ndingoitawo zvekumba kwedu. Uri musikana akatokura achifamba achienda kuchikoro uchitopfekawo masiketi anofita iko zvino izvi upenyu hwako hwachinjwa sei nekuda kwekondisheni yamuinayo? Hwachinjwa zvakatonyanya toti kana idzo hembe dzacho dzamakutaura idzi kazhinji kacho ndoenda kungopfeka madress pisi matights kuchikoro taitoendawo tichitofitwawo tichosileyawo sezvinoita vamwe but zvinezvi zvangoda. Saka mataura kuti kuna chiremba ari kuuya achidrena mvura saka chiremba uyu paari kuti isisti ari kuti zvinopera here zvinoda kurapwa sei kungoramba muchidrenwa mvura iyoyo here kana kuti kudii? Vakati tinokwanisa kutanga tadrena mvura tapedza kudrena mvura tobva tachiita imwe scan futi then tobva tazoona kuti way forward ndeipi. Asi pane scan zveshuwa iri kubudisa kuti mune cyst ndo
pane skani yabudisa kuti icyst. Iko zvinezvi munharaunda mamunogara mamunokura vanhu vanozvitora sei kuti vanhu izvezvi vatojaira kuti isa havachacheuka? Vakawanda vanotaura mashoko avanotaura. Vamwewo ndevanonzwawo tsitsi vanozonditi dai watamwe wangu tadai. Chimboona kuti chinosvika papi. Asi vazhinji vachona havatojaira. Kosi vakawanda vachona ukada kuchitarisa vakatofa vakatoenda vaitotara vachiti tifunge kuti anoripedza gore rino. Asi tinongoti Mwari ndiwo munhu wese ndiye anochengeta. Saka pawakaita pamiri pekutanga. Saka zvichida kuti iko zvine zvamunamana. Apa zvine zvandina. Mune makore mangana? 29. Saka zvichida kuti dumbu vakatanga kukura semakaura waita kuti 6-7 years ago. Wanga une 22 years. Saka condition yawe nayo ine here zvekuti ungati andikwanise kudya zvakati, andikwanise kuita zvakati, andikwanise kuita zvakati? Zvese zvinoitwa ndinoita, basa rese ndinoita. Kana chandisingaiti zvese zvinongodyiwa nevamwe ndingodya. Tinoziva kuti kutakura pamuviri kana wasvika kuma 6-7 months unozonzwa kuti pana padhukuremiri. Saka iko zvinezvi wewe matakura wakaita hausi kunzwa kuti pane ndakasenga? Semunhu anenge ajaira mutoro wake unongoti amen. Asi nekuda kwaputirana kwandakaita zvezvantonzwa kuti zvakatotirerukei hazvo pane zvazvanga zviri. Saka rinombochinja here kuti pamwe parinokura kudarika mamwe mazuva then richimboserera kana zvinongoramba rakore izvozvo ndo zvanenge ringori? Mushina ritombokurisa ngochirimbonga rakadzikira. Asi apa zvine zvaradzika. Saka mai nababa vakazvitambira sei? Nongoziva kuti kana vabereki vakaseparata zvinhu zvinonetsa. Kuti baba vanenge vachingotaurawo zvavo kuti mwana uyu ndezvona kuti ane musikanzwa. Asi unenge usina musikanzwa unongochimboita. Amai vangu ndo zvezvavapawo vari basa. Saka vatasvika vari panapa ndigogo. Ndigogo. Mai vamai. Kutaura kwatiri kuita chirongwa chino chinoonekwa nevanhu vakawanda. Zvekuti zvichida kune anokwanisa kuti pamwe ndinokwanisa kubatsira kana kuti vana chiremba. Ndosaka ndaa ndichibvunza kuti pane here munhu wakambotaudzana naye kuitira kuti vanoda kubatsira unokwanisa kuwana rubatsiro. Nekuti kana kuri kuti ana chiremba vari kuti aiwa icyst zvichida unokwanisa kubatsira ndozoti saka zvirikuonekwa nana chiremba. Ndosaka ndaa ndichibvunza kuti nyaya inobuda ichitaurwa kunzi pane munhu iyoyo akakuti wadanana nemurume wangu saka ndakuona kuti pamiri ipapo unopazvarwa here, then kubva ipapo pazvaramba zvakadaro zvichida unokwanisa kuwana rubatsiro kana kuri kuti vanhu vaziva kuti zvakafanyatsofamba sei? Rubatsiro zvese kuedza kunzungu kunyimo kupi kuti zviiti zvakanaka. Kozi kana vana chiremba vachikwanisa kundibatsira vanondibatsirawo, vechechi vanokwanisa vanondibatsirawo, vanoitawo zvipi vanokwanisa kundibatsirawo. Saka tingati here runyero kupa rwukubuda rwokunzi pane munhu akakuthreatena kuti akakutyisidzira kuti zvoni uchazviona haruchiri chokwadi? Mukuda kutaudzana kwamunhu vanhu vanenge vachikuudza izvozvo zvinoti nini munhu akasvika pakundifonera neprivate number. Andifonera neprivate number ndikangotondizve pamafoni. Ndokwanga wakazvitakura ipapo. Saka apa zvaakubuda kuti aripo zveshuwa munhu akakuudza neprivate akaita zvekufona haana kuuya. Akafona. Aive mukadzi. Saka after zvadai izvo makamboedzera kumutsvaga kuti private number inotsvaga kunge zvinezvi ukaenda maikokeshi unokwanisa kutsvaga nhamba dzemunhu, zita remunhu. Makamboedzera kumutsvaga kuti munhu afona achitaura mashoko aya ende zvinhu zvaataura wona zvazvazoita izvinezvi makambomutsvaga here munhu iyeye? Private number yaitonetsa kuti uone zita remunhu kana nhamba dzemunhu. But then sengoti zvinhu nongosvitoro izvinomawo sezvo vanhu tagara tinongotaura namashoko kuti zvakadai zvakadai zvingazoziva kuti vanhu vanenge vachizvifambisa sei. Raive izwi rechidzimai.
Tinoyasoona kuti zvishuwa dambudziko rawina rakakura. Nekuti handi nyore isunoziva kuti madzimai ukatakura panozosara kupera mwedzi mupfumbamwe unenge usisari nezvazvo. Saka iye zvinenge dambudziko rawina rakakura. Chii chaungade kutaura kune vakateerera iko zvino izvi? Either kukumbira rubatsiro kana kuti kana pane anoziva umwe munhu anokwanisa kukubatsira. Ya, kana paine vanenge vachizivawo anokwanisa kundibatsirawo, unondibatawo pafoni namba dzangu. And then munhu iyeye kana achinge zvaita, I'm willing kumpa anything chanenge anema. Kozi ndatambura zvakwana. Kozi maopportunities akawandisa andaloza. Kuti haadai nditoriwo kumberi usezvikatowo vamwe. Saka ndinoda kuti kana chaanenge ataura iri mari yanenge ataura, ndinomutsvagira ndomupa mari yake. Kana paine vanenge vachibatsira vasingabhadharisi, it's okay, zvisina kushata. Tozoonawo kumberi kwacho ikoko. Iye zvine condition yawina watinokutadzisa kuita zvakawanda. Dai kuri kuti usiri mucondition yawina iyi, zvinhu zvawaiti inini ndaifanira kunge ndichiita basa rakati kuti ngadai ndiri kuita chakati. Inini ndaita zvebhora, ndaitamba bhora. Soka. Chiendo kana kubasa kunoendwa nevamwe, ndaitomboshanda futi zvokuti kana usingaendi kubhora kwacho unomboita zvakati. Semunhu ungazogarawo. Kana kuti cross border chaiyo, ndozvimwe zvandaitomboitawo. Ndamusituation yandiri inoyi, ndichitodzoka ngwa sezvine zvichaita. Tichitaura nevamwe takanzwa kuti unoita zvekutengesa. Zvii zvaunotengesa? Zvichida kuna vanhu vakateerera vachati kana kuri kuti anotengesa chakati chandinoshandisa ndichange ndakutenga kubva kunalisi. Ndinotengesa ma-Avon products. Ndinotengesa hembe, zvakangosiyana magumbezi, zvikangodaro. Ndozvimwe zvandinotengesa izvozvo. Gogo, ndimi munogara naLisa. Dambudziko raainaro. Imimi pamakanzwa kuti pane munhu akanga ataura mashoko aakataura zvova zvadaro kune mudzimai, kune muzukuru wenyu. Chii chamakaita kuedza kubatsira mwana? Taingoti vanhu vanenge vakatorana nevarume vevanhu. Apo vanga vakarambana nemukadzi paakazotorawo Arisa. Atora Arisa agara naye, akazotora mwana wake womurume iyeye achigara naye iye kwasekuru wake kwavaigara. Tisingazivi kuti akazofungei. Ndopaakazotaura kuti iwe wakatora murume wangu. Iye akati oninga ndakatorana naye machinzi maparadzana 3 years. Handangenjisa kuti anga murumise muchifambidzana. Saka takangotose vanhu venyama sorwe tingomhanya vanhu vomweya vachitibatsiridza. Tikaona hazvisi kumbochinja. Iye achiripo asati afa. Patakazotanga kufunga izvi kuti regai tisati anonyodzwa ikoko. Vemweya vachiti mukaenda ikoko anogona kukubatsirai. Nekuti ndiye anoziva zvaakaita. Ndipo vakazoenda ikoko vakanonzwa akatofa tikuti tanyaradzi yacho svodzi rino. Pakanga papfuura nguva yakakura sei kuti muzofunga kuti ngatidzokerei kune mukadzi uya, zvichida zvaakataura ndo zvakuitika pamwana? Mukufamba muvanhu vomweya ndomataibatsirwa tichizwa kudaro. Kuti mukanotaura naye anogona kumuita zvaakaita. Iye pane makore 7 years. Saka paanga ari mupenyu hamunambokwanisa kutaura naye kuti mumuti hona zvaita umwe wako atambudzika. Chiita kuti uite kuti mumwe wako ave neupenyu huri nani? Hamuna kukwanisa kutaura naye? Hamuna kukwanisa naye nekuti murume wacho vakabva varambana. Murume akaenda kuSouth Africa unogara zvake ikoko. Akazodzoka waakurwara achisvofa. Saka iko zvino izvi mashoko api amungade kutaurira vakateerera izvino izvi vari kutarisa? Ini mashoko angu ndongoti ndiri kutsvaga rubatsiro.
kana unogona kumubatsira ndinenge ndichingosvika michira ndokuti ndanyatsogumirwa kushaya kundoita sei. Saka hama dzenyu dzichiona mwana vanoti kudii? Vanoti amena ake. Hama dzangu hadzimbosvika michira, vanongoti ndizvenyu nemuzukuru wenyu. Kana baba vacho havana kana basa nazvo nokuti vakasiyana achikambaira mwana achisiyana namai yake. Saka imimi ndimi makakudza Alisa? Ndini. Saka pakaitika dambudziko imimi manzwa kuti mwana anga akazvitakura, munhu wese anenge akutotarisira kuti takunobata muzukuru. Mozwa kuti zviri kunzi mwana ashayika mudumbu hamuna mwana, imi wamai unoti dumbu rambokura rabva apa radai munhu akunosunga. Makazvitora sei? Hazvina kukatyamadza here? Hamuna kubva mada kumhanya ipapo here kuti munzwe kuti zvafamba sei? Aiwa, ndakambomhanya zvangu kakuva nomweya ikoko achingoti hazvinoitika, vamwe vanonyeba. Ndakabva ndapererwa kana chekuzaya ndakazombochwana. Izvi zvakutondoomera nekuti pamwe hachi anongonwa mvura chete. Akaenda kuSouth Africa akanogara 3 months muhospitari vakamupurutsa. Kunoku masikana acho hopo. Ndanyatsopererwa hama dzangu. Rubatsiro ndorwo ndakutotsvaga chete. Kana mari yacho handimboiwani. Vamwe vakati endai kumadhokota akati anoda mari yakati hatiiwani sekuru havashande. Takangogara pano kumirira vanhu vairi vatinavo pano. Saka pamakaenda imimi kuhama dzemukadzi uyu vakati havana chavanokwanisa kuita? Aiwa, vakati hatikwanisi. Isi hataiziva kuti ndozvaari kuita. Saka pane runyere kupererwa kuti mukadzi uyu aibata-bata zveshuwa? Handizivi papo kuti pamwe anozviziva nokuti mukoma wacho anzi akabva ati kana zvaibatwa nomunin'ina wangu kana kudenga asvike aita pabasa akadai. Akatochema akamutarisa iye mumotikari. Akanga aenda nemota. Akauya pamota ipapo akachema. Akati Alisa chawangochitadzira munin'ina wangu chinge waimuchengetera mwana wake. Ndekupi kwamakaenda kwavene mudzimai iyeye? Amino iye ndiye anokuziva kumba kwacho nekwavakaenda nayo, vamwe vakaenda nasekuru. Ndo vakaenda kumba kwacho asi ndemunomufakose. Ndemunomufakose. Inyaya inosuvisa zvikuru nekuti kana munhu wakusvika pakubata zvinosara zvichikuvadza munhu kuti munhu anotambura makore akadaro, inyaya inosuvisa. Taura nasekuru. Semunhu anobva kuMalawi vanoti dambudziko remuzukuru wavo pavakonoti ranetsawo, vakasimuka 2019 vakaenda kuMalawi uko kwavakanotsvaga rubatsiro. Zviri kuita zvinhu kai pane vamwe vanhu vakangotaurawo kuti imi kabanga mukaenda kumusha zvinoita sei, munogona kuona vamwewo anogona kukupa ichi. 2019 December ndobva ndaenda, ndobva ndasvika ikoko, ndobva ndaenda kune vazukuru vangu variko, ndobva ndatora pikicha yache ndobva ndaratidza kuti muri kuona muzukuru pikicha iyi, mwana uyu akaenda kuSouth Africa akapedza 6 months kujobheki kuya akasvika tikaita operation because hamuna chinhu, imvura chete irimo. Saka pamukabanga ini kuno wagona kuziva kuna amwe anogona kundipa mumuti woti aundipa ndiende kunompa. Musi wa 1 January 2002 2019 ndimusi ndakauya inini, ndobva ndauya ndakaona vanhu vese vari mumba, ndobva ndangoitawo musi wacho iwo ndakasvika pano apa ndiponga after 12 o'clock pausiku, ndobva tangoitawo izvozvo. Anga asingaende kunze, wakuenda kunze but kuti ziserere zvikuramba. Manga makateerera chirongwa The Village. Nhasi tanga tiine nyaya yemudzimai anonzi Alisa. Ava nemakore anopfuura 9, aine dumbu rinoita kunge munhu akazvitakura zvekutosvika pamwedzi mupfumbamwe. Alisa ataura achiti, kana paine chero munhu anokwanisa kundibatsira, ndichazama nepese kuti ndinomupa chero nekuti makore andatambura
awandisa. Tinokokai zvakare kuti munge muinesu paThe Village, uye kana paine anokwanisa kubatsira Alisa, pane nhamba dziri kubuda pachivhitivhiti, motibata panhamba idzodzo. Mune nyaya here kwamunogara, tibatei zvakare tikwanise kuzivisa vamwe zviri kuita munharaunda yenyu. Kudzimara tasangana zvakare, ndini Stella Mumusha.